zvisisei ndanzoka zvakare nenhauya muratu dhiraresi vakomana hatinyanyise kuzva kuri dhindo rezhinji yohani muratu dhiraresi vakadanzira vakati isu tichange tiriko kumiti and greet the people of the nation kupi kudurban vakaita muadvetis wawakakura asingamboiti nhasi I think ndiri kurepresenta heti yekupi yekugungwa handizi kuti ndichidzivirira zuva here kana ndichiita sei at the same time ndichidzivirira chando zvakare hema yangu iyi ndiye discipline nekuti zvokwana nekura nhema kwakune manyama amire nerongo neda kwekuti panga pane zhowezha panga pane zhowezha vanhu vachifarambura vachiita sei asi zvokwadi vanhu vatambura kuti garai pasi unoudzani kuti gara pasi nekuti munhu wese angatingova selfi maititi selfi mura selfi ndozvevese vakachingoiva chikuti selfi kunzi garai pasi vanhu vakonewa zvisingamboiti kuti garai pasi vanhu vanga vachikonewa chiti toda kutora mapikicha zvikuti vangavachitopokonywa kandofunga kana kutomboyekera mboshaka kana mhepo yekumbofema chaiko chaiko vangachikona kuti vanhu vanga vakavaunganisei mikuyiwo yekumit and greet yavo yavanga vari iyoyo nekuti ivo vangakapfeka chikabudura chavo neuyu yavo naobi navo vakati Durban woye tada hazvina kusvata sa taenda mberi chirege tingokuimbirawo songu yedu yemazuva ese chidanzira kuti get me Kenny family, ndosandokosangodi kungotaurawo zvangu nekuimbira dedication to the Durban people vainta vakaenda kundoita zvavaita variko ikokoko vachiita supporting and supported zvavanga vachitaiko handizo kuti vazonge vachiitei afterwards I don't know asi hanzi kwangu usina kumira mushe zvikanzi uya wangu wanyara handina musha panyika handifaniri kuva pano nditsomuteerera chiona chi mifananidzo uyu choinda zvakare pakuti vanhu vanenge vachingosenga zvavo zvikanzi enjoy to the fullest mama obina looking lovely couple beautiful you look young ha shua unokunyatsokudiwa zvokwadi looking gorgeous nevanhu zvikanzi in word stunning cute pie miss obina your hair suits you well nani nevanhu tochibva ipo tikatichenge tiende kumacomments epalive ndovandaita kangaongona vanhu vakati ko carolina ndivamwe wavo zvikanzi ndofunga pamamaski ndofunga vanhu vangu ari concerned about ipapo zvikanzi ei ha mune matrue funds mura nekuti kwanga kusina dani mwanonzwa like I said kuudza munhu kuti garai pasi voisi ranga richioinda kutozvozvomera munhu uchinzi garai pasi vanhu vasingateereri vachiti aiwa isi toda kundoita sei kuda kumbonoona mura tichita sei chitohwani mifananidzo yacho iyoyo tikati hazvina kushata chinongozvitenda zvakare isu zvedu vanaekera tinenge tiri panapa vana unknown family tichiri nemaunknown families panapa zvikanzi this woman is living the life enjoy yourself girlies nevamwewo vamwe ndokuti we love you mura thank you for supporting chamanama zvakare mapictures evanhu vangu variko kwangu kakaoma zvako vanhu vachiita nevana vavo vamwe vachiita varume ikoko kwangazara vakadzi koko zvese asi vangwani matende ezororai pumulani ndo ava pashedi hazvina kushata zvikanzi mirai mumulaini kane for some self zvazondinakiza kuti ukaudza munhu pafacebook uchitaipa kuti mirai mulaini how can they understand and hear you and listen to you pafacebook uchiudza vanhu maorders kuti please mirai mumulaini people mese muri congested why can't you stand in a line so that you can be taken that is of you with the obina and miomio cat mother madi kudi kumira imomo makittens teerai vanozvirwira kupi obina ndingaiodanga akambobata foni zvichinzi obina watoenda nenyika ka nekuti vanhu vachinzi where is the obina we want to take a picture with chi the obina zvikanzi navamwe cat father be like what this wahala be now I think anga sikazvibhilivhi kuti wow ndokungatomborwa nebuka kuti is this my cat woman is this it out atiziiwo zvikanzi nevamwe
Hi, kid family makapenga 12 minutes tatoshika ba 3k 3.8k navo zvakare zvikanzi ai ai tafara singamboi Durban munerudo zvenyu but hapa order chi matikwadza pa order po hatizi kuti vanozozviona vanozviona afterwards vatogara kumba votorya zvavo dinner yekuti atanga chinakiro tachinakiro actually kana munhu anga chinakiro bang comments kuzonzi mamuchaiwa opt hambo maona ndingachiona kuti well done magona chi vanhu vanengwari excited vedwe unengwari excited wopanguva yacho zvikanzi nevamwe hey thank you guys for the love and support Kate family mio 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 all the way handiti zvikanzi nevamwe zvakare older guys older kanzi age vedwe nikiriki nikuko mepo vatozoguma vadi vavharirwa netende kudai kuti tofunga vanhu vambobva pavanga vani kuti vanhu vese vanga vakaunganira zvikanzi nevamwe Kate family on the beach father Obina you are in trouble ndivamo awo zvikanzi ei mazimba dina order zvokwadi tajaira makiu chingo hazi kuti nekuda kwei munhu unongongori excited ndofunga zvikanzi hanzi bikini black people we don't follow instructions someone will say we are white at my party you will see someone wearing red right tichere ipapa pamwe vanhu vabva vakapfeka zvo maybe afterwards vazopfeka mabikini vangu achabva kubva kwavo vakapfeka mabikini sei uchifamba mudhorobha rese riyariya uchibuda chiti kune murume wako ndichamboenda kupi kubeach asi ndikubuda ndakadii ndakapfeka bikini unoinjepi unorabhizwa zvo unonzi garamba uda kuenda uchishamira vanhu vese uchiti hali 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 wakashamba uchindepi sakudangu achazomapfekera kupi vaakubhichi ikoko ndofunga ndezvanga zviri mabheka avo ichaio kuti vazonochinja vaakupinda mugungwa asi hatisi kuti zvazofamba sei handina kuzozviona zvikanzi nevamwe zvakare Kate Daddy now is celebrity hei zvemapiki zvakwana takuda kuona mune mabikini ndo atoda kuona like I said kuti kuda vanhu vazochinja chi after live yadzimwe handizivi zvikanzi nevamwe zvakare unodiwa mhani vamwe ndiwo kuti please leave Kate father alone imi vanhu vanopinda kutora mapikini vanhu vanombozvitsvaga izvozvo vanhu vanotonakirwa panguva iyoyo moona manje zvikanzi zuva richatodoka vanhu vachiita zvemaselfi chete nanisitopu takuda kuona isu zvikanzi tiripo Kate family all the way from Durban nevanhu zvikanzi ihave loved Kate family woye now I see kuti MaiTt's vanodiwa nevanhu paa pakawandwa zvapa hatiti kuri vanhu majelous down paa pakawandwa tisi kuda jelousicity zvikanzi nevanhu ei anodiwa mukadzi uyu imi zvehotspot hate zviya hazvishandi nevamwe zvikanzi wonderful day wish I was there I now believe Kate family is noise sure. What we see in the comment section is really what we are seeing right now. Nekuti papa nenoise. Vanhu vachozoguma vazotora mapowers acho vakuudzana kuti imi garai pasi garai pasi. Zvikanzi nemwe aiwa ndikutora live zvikanzi aiwa zvikanzi nemwe ndinozotora wose office zvikanzi unotora afterwards. Vanga vakutozoita zvokuti overtake voisa my power in their heads nekuti vangoona zvotonidza. Ai Kate family yako mana kuti papa tinzi. Madzimai vari mudzimba woye masingu mothers woye masimolo house woye vasikana woye zvese ipapo zvakashuwa shanda shanda kuti azvakushata zvikanzi nanhu murira to the world mabridemaids tiripo tiriti our in-law how are you Kate family woye Obina you are our celebrity now hanzi Obina what about me nevamwewo atati wachi mapictures zvikanzi ei mai vari kuti Obi vakaoma zvokwadi next time ka it's us go job back ndekutoti izvi ndofunga kuti danza zvekuti pake apapa saka ndinoona kuti vanhu kukapa vanenge vada kutozvita zvepfini kuti Durban ndimakavhurira ka mukafunga matikunda isusu kukapa kuko toda kuzvivharisa tinenge tiri azvina kushata tinenge tichingoona kuti tiri kupi tiri kumaterese zvikanzi MaiTt please put a mask please zvikanzi wo I feel sorry for MaiTt she needs space ukarwadziwa shuwa upori nevamwe vamwe kati unodiwa iwe zvemagosa hazvina basa zvezve sit down please cream soda iyo taida madhiringi aya zvikanzi nevamwe zvakare this is awesome varipiko father havasi kuonekwa ndaakuzochema ini vanhu vakatsvaga father Obina vamwe kati zve MaiTt to the world macomments ese angachasei angazvikanzi Durban behave zvikanzi this is looks like just my students when we go out for trips chai hauyombo vagoni vana vachoni ndo zvimwe chete ndezvokuti vapa zvikanzi nice Kate family makanganwa mas guys carolina ichiriko musakanganwa izvozvo guys sit down and listen kuita ziselevu chaiyo chiitai order Kate family order no order its Kates of course itai chii order ikokoko zvikanzi security needed for crowd control nevamwewo avo
zvikanzi nevamwe zvakare pangu zvezina kuda sekurongo pangu kupachenda kukapa vacharonga izvi zvadunno what a warm welcome nevamwewo zvakare hazvina kushata vamwe akadisaisekati hatiziva kuda maybe ingori nyaya yekuti vanhu vanenge vati too excited over excited saka pakadero panenge pasina kuti ndiani anenge uchitenda kuti munhu wese akadawo self kuti ati I was there pakuda ndo zvanga zvichiitika ipapo. And that get family know that it's a kitten's order. Saka yo order ndiyo yanga chinzi nevanhu order. Wakatsvarire basa kuva celebrity zvokwadi. Music zvatozokatwa panga pakaipa, ndo zvandaona izvozvo izvo zvangu kupi kumacomments. Ndoimwe yazonzi naMaiTt's zvakakanzi thank you. Ikanengoverenga pekuti thank you very much. Imagine kubichwa zvara kusvika polisi yazouya izvozvo zvinoita sei tinozvitenda ndo zvatokwasa ngoti hazvimwe ndichasa skip asinombozvitenda izvozvo kuti ndo zvavanyora havo vamwe vakati can't wait kukapa handiti Cape Town next week in your town. Shikanzi can't wait. Well done. Ndosvata zvikanzi kana une PA system uriko kukapako tibate zvako tinenge tichizoita sekuda kuti hire PA system zvakare kupi kukapa ikoko kuti zvakangonaka tichingoonawo malive achoni ndokwatinonge tichikorera muto tiri ikoko hazvina kushata ndinofunga paita more than 4,400 vanhu vachiona live iyoyo panguva shoma iyoyo vachiona mura vachiitwa meet and greet meet iyoyo chingoti aiwa yekupesira obina Depeni kitenzi inde o wana was to be was to be right chakubata zvakare pachikamu chinotevera